vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, Mukomanashi, can you please post for me? Pasina chitupa. Inini ndakati ndapedza kutora license rangu. Ndokubva ndapindawo mumarank ndichitsvaka basa. Panguva yacho muZim mainge musati mava kuitwa zvemushikashika. Saka ndakabva ndawana basa kune umwe mudhara uyo ainge aine makombi ake ainge ari 4. Asi pamakombi awa ari 4 kudaro 3 ndiwo aingogara ari parod. Asi kombi yechi4 yacho waisaziva kuti kombi iyi inombofamba rutu ipi, nekuda kwekuti kombi iyoyo yaikwanisa kungopinda mutauni murank kana ka2 pagore yobva yangonopakwa tisingazivi kuti inoenda kunopakwa kupi. Makombi awa taisabvumidzwa kumabata as in kumageza, but waizoti kana dzava kuma 10 PM paya pataienda tichinopaka makombi iwawo, kunyangwe kombi iyoyo yakasviba sei, asi mangwana paunonotora kombi unobva waona kuti kombi iyoyo yaunenge wasiya yakasviba paunenge waipaka inenge yakasukwa mukati zvese nekunze. But anditi kana mota ikasukwa mukoma nemvura, pasi payo panofanira kusara pakajenga mvura kurakidza kuti motikari iyi yabva mukusukwa. But waiti ukanotarisa pasi waitoona kuti pasi panenge pakaoma, asi kombi iyi inenge ichirakidza kuti usiku ihwohwo inenge yabva mukusukwa. Kana iri mari, sevanhuwo taipota tichiita ma-overload, tobva tadyawo mari dzemusana dzema-overload. But mari dziya waiti kana ukangoda kuronga nayo mari iyoyo yaisashanda zvachose, yaingoda kudyiwa ichipera. Waiti kana ukazama kuronga nemari yemudhara uyu, mari yaikwanisa kungonyangarika. Unenge uchitoziva kuti muhomwe ndine mari yakati yandarova musana, but kuti uzonotarisa muhomwe mako waikwanisa kutoona kuti handisisina kana mari. Saka mudhara uyu aiva nevana vake. Pavana vake vaainge ainavo paiva neumwe mwana wake waaida kupfurikidza vamwe vana vake vose. Mwana uyu ainge akaremara. Saka kombi iya yaisazivikanwa rutu yayo yaiti kana painozodzoka pamba yakapakwa pamba, baba vacho vaizoswera vachidriva ma-up and down vaine kombi iyoyo. But kombi iyi vaiidriva isina vanhu, vaingofamba vari ivo nemwana wavo uyo wavainge vachida ainge akaremara iyeye. Saka mudzimai wangu mazuva acho munhu wekuti ainge ava kutanga kupindawo kumasowe. One day akazodzoka achiti ainge audzwa kuti mari yose yandainge ndichipiwa kubasa nabosi vangu yainge isiri mari, asi ainge ari mashizha. Ndokusaka tisina chataikwanisa kuti tinge tichironga chikabuda. Zvemasowe ndainge ndakatozvivengawo panguva yacho, asi semunhu ainge achingodawo kubhilivhisa madam, ndakabva ndangoitawo 3 days ndichingogezawo neminamato yacho yavainge vauya nayo. Izvi ndakazviitira kuti zvinge zvichingondibva. After about a week ndakabva ndaenda ndikanotora kombi as usual. Saka nekuda kwecompetition mazuva acho tainge tava kunotora makombi edu kuma 4:30 AM kuitira kuti tikasike kupinda parod, nekuda kwekuti makombi ainge awandisawo panguva yacho iyoyo. Saka ndakazoita mazuva ndichiti kana ndikamukwira kunotora kombi yangu ndainge ndichingosangana nemwana uya wemurungu uya chirema ari panze, but ainge achigeza makombi Mukomanashi. Zvinhu zvandaisangana nazvo pamba apa zvainge zvava kutyisa. Mwana uyu aisagona kufamba, but pandaimuona pacho makuseni ainge achiita zvekuzendama nekombi achigeza makombi. Asi aiti kana ndamuona mwana uyu handizivi kuti aibva aenda nekupi, aingonyangarika pobva pangosara pasina munhu. Then one day mudhara uya akazoti kwandiri, ndiri kuda kuti unge uchindidriva, ndiri kuda kuenda kunotora imwe kombi yangu iya. Izvo mudhara uyu nekusaziva ainge ava kutoda kutozvifumura ega kwandiri. Takabva tatora motikari yemudhara uya ndokubva ndadriva tikabva taenda kune rimwe gomo, ndokubva tasiya motikari yake muhighway.
ndokubva tapinda mupurazi make. Takati tapinda mupurazi rake takafamba for almost an hour or 2 hours. Apa gomo iri raiva mupurazi memudhara iyeye ndokwa ainge achindinongedzera achiti ndiko kwatiri kuenda ikoko. Asi chakandishamisa, takati tapinda mupurazi muya taita kunge tiri mbavha, sekunge pane zvimwe zvinhu zvatainge tichida kuba mupurazi make imomo. Taiti kana tikanzwa vakomana vainge vachimushandira vachiita zvekumufudzira mombe dzake dzainge dziri mupurazi imomo, taiti tikavanzwa vachiridza miridzo, iye aibva ati kwandiri ngativhwande. Takazoti takwidza gomo riya, mukomanashi, ndakashamisika nezvandakaona mugomo imomo. Kombi iyi yaiva iri mubako. Kombi kuva mubako mukomanashi. Kuti zvaifamba sei, zvinhu zvacho zvainge zvisingambonzwisisiki. Mudhara uyu akabva apinda mubako ndokutotanga kudhiraivha kombi yake, akabva abuda mubako muya achidhiraivha kombi iya, kuti ndizive kuti kombi iyi yainge ichifamba sei mumazitombo iwawo ameno. Asi takazobuda mupurazi nekumain gate takazosangana nevashandi vake vemombe. Vose zvavo waingoona kuti ava vanhu ava ndivana dzandeya, kuita kunge vanopenga like vaingozhinyura varume vakuru vachirakidza kunyara umwe murume. Takati tabva kuya ndokubva anotora mwana wake uya aiva ari chirema, tikabva taenda kurenk nekombi iyoyo. But takangopinda murenk, mudhara uya ndokubva angopaka kombi yake, ainge asiri mukiu, ndokubva tabuda murenk. But kubuda kwacho kwatakaita, mudhara uyu aitodhiraivha sekunge kombi iyi yainge yakazara nemapassengers. Pamastop sign like paya panenge pachiburukira vanhu, mudhara uyu aitomisa kombi yake sekunge pane munhu anenge akumbira kuburuka. Zvese izvi akazviita muswere wese wezuva, tichingorova ma-up and down as if mudhara uyu ainge achitakura mapassengers from town tichivaendesa kughetto. After chiitiko chese ichi chaitika mukomanashi, ndakabva ndaita imwe accident yekuti pakabva pafa vanhu 2. Vanhu ava vainge varimo mukombi imomo yandainge ndichidhiraivha. Mukomanashi, chakandinetsa ndechekuti mota yainge iri pamberi pangu ndo yakaita head on neimwe motikari. Then inini pandakabva ndaita an emergency brake, motikari yainge iri kumashure kwangu yakangoroverawo zvishoma. But ndakatoshamisika kuti pamapassengers andainge ndakatakura 2 vakatofa mukomanashi. Hanzi vakadzi ava kufa kwavakaita, hanzi vakarohwa neshoko ndokubva vangoita heart attack. Chinonyanya kundinetsa ndechekuti pa-accident iyoyo yandakaita nekombi yangu iyo yainge isitombori involved in that accident, but ndimo mune vanhu vakaita critical ndokubva vatofa. But avo vacho vakaita head on hapana kana akakuvara. Kana ndikazvifunga kana nanhasi ndinonzwa kunetsekana, because yainge isiri a big accident as such. Munongozivawo ma-peak hour kuti mutauni munenge makaita bumper to bumper, zvekuti munenge muchitofamba ma-20 kilometers kana muri mutauni. But pakatofa vanhu 2 vandainge ndakatakura mukomanashi, hanzi ne heart attack, vakangovhunduka. Kubonderwawo kwatakazongoitwa neimwe motikari yainge iri kumashure kwedu, but it was just a minor dent. Hatina kubonderwa zviya zvekuti motikari yakafonyoka. Pandakaona kuti accident iyi yandainge ndasangana nayo ndainge ndisina kukwanisa kuinzwisisa, inini ndakabva ndangosarudza kuti ndinge ndichingosiya basa. But mudhara iyeye akabva azoti anoda kunopa vanhu avo vaiva nehama dzavo dzainge dzafira muaccident. Akati vanhu ivavo anoda kuvapa mombe semuripo. But inini ndakabva ndangosiya basa ndikabva ndatsvaka zvekare rimwe basa. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakaona mudhara wandainge ndichishandira achiburitsa kombi mubako. Hey, vanhu vanobata-bata. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, can you please post for me as hidden identity? Rangu ritori dambudziko. Ndainge ndichimbodhiraivha matrack kumashure uko, but ndatova ne5 years ndasiyana nezvekudhiraivha matrack, because ndinoti kana ndikapinda pasteering ndinobva ndanzwa kunge ndinoda kutowisira motikari yandinenge ndichidhiraivha iyoyo kana mugomba, kana kutoita kunge ndichajamba motikari iyoyo ichifamba.
kana ndichifamba muroad chaimo, pamwe pacho ndinokwanisa kutotiza after ndaona imwe motikari hombe inenge ichiuya ichiita like inenge ichida kundibondera. Ndinobva ndanzwa kunge zvitori nani kuti ndinge ndichizvikandira mumotikari imomo, kana kukwira masteps handitokwanise kutoenda mudenga chaimo nemasteps. Ndinobva ndanzwa kunge ndava kutoda kutodona. Kukwira ingava iri kombi ndinenge ndava kutorwara zvakanyanya. Kana painewo vanoziva munhu anokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo hama dzangu, ndatenda. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma nashi muri sei, vigai zvenyu chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakahurira murume wangu. Mushure mekunge murume wangu andihurira akabva amitisa hure rake, inini ndikabva ndada kumupanishawo. Ndakabva ndahura nemunin'ina wake nemuzukuru wake. Ndinoziva kuti kana ndikamuudza anobva andiramba. Zvese izvi ndakazviita mushure mekunge ndichida kudzorawo kurwadziwa kwandiri kuitwa pose paanoenda kunoonana nehure rake. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Ngativapeiwo counseling mucomment section. Hanzi chitema achidzorerwi, but ivo zvavo vakasarudza kudzorera chitema. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma nashi, please post for me kugroup pamwe ndingawanawo rubatsiro. My story is long but I will try to make it short. I am a single mother. Ndine mwana ari grade 6. Takasiyana na baba vacho. Mwana wacho ainge aine 4 years at that time. For 5 years ndakachengeta mwana ndiri ndega. Baba vacho vainge vachitaura kuti havana kana any source of income. Paainge ava kushanda takazowirirana kuti iye anofanira kuti ange achiendesa mwana wake kuchikoro nekumutengera zvese zvinodiwa zvekuchikoro, but this only happened for just 3 years. So my case is that I need to go for maintenance, but I don't know the procedures. Vanoziva please ndibatsireiwo. Ndotanga ndaenda kumapurisa here, uye process yacho ingadawo mari here kuti ndinge ndichifaila for maintenance. Ndoda kuti baba ava vange vachiendesa mwana wavo kuschool. Zvimwe zvose zvinodiwa pamwana ndini ndiri kuita. Ndinoenda kubasa asi mari yacho haisi kukwana. Saka ndinoda kuti ivo baba ava inini navo tinge tichibatsirana kuti tidzidzise mwana wedu uyu. Ndinotenda kune avo vachandibatsirawo. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma nashi, please post for me as Haidi. Nyaya yangu yakadai so. Ndine problem yandiinayo. Problem yangu ndiye kuti ndinopota ndichidya sipo vedu green bar ende ndiyo inotondiitira. Kana ndikatoona green bar iri padhuze neni, ndinobva ndatonzwa kuti sipo iyi inenge ichindinuhwirira. Ndinobva ndatohwa kuda kutoidya. Zvakatanga kuitika pandainge ndichiri musikana. Now ndatova nevana vaviri, but zvinhu izvi hazvisi kuda kupera. Please ndibatsireiwo andikwanise kuregedza kupota ndichidya sipo iya yegreen bar. Haina here zvainozokwanisa kundikanganisawo pautano hwangu, because ndanyanya kudya sipo iyi. Apa handichatogoni kutenga sipo yekugezesa iri naniwo, ndinongotenga iyoyo chete kuti ndipote ndichidya. Please ndibatsireiwo zvinhu izvi zvipere. Ndaneta nekudya sipo. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi ndine addiction yekudya magreen bar. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi pamusoro ivedare chitupa changu vigai. Inini ndiri mudzimai ane makore 40 ekuberekwa. I am a single mother of 3. Ndinogara ku-UK nevana vangu. Ndisati ndataura secret yangu, nhoroondo yenyaya yangu kusvika pasecret yangu yakamira sekudai. Ndiri munhu anorota zvinhu zvinoitika, kubvira pakadonha ndege iya yeEthiopian Airlines, kufa kwaZulu mambo nemudzimai wavo vaya vemuSouth Africa, uye kupiswa kwakaitwa vanhu maforeigners muSouth Africa. Ndinoti kana ndikatanga kutaura nemunhu ndinobva ndaziva zvakawanda pamusana pemunhu iyeye. Izvi zvinongoitika kunyange ndangotaura nemunhu.
kana muri mumhuri medu ndinotoratidzwa kwete zvekurota. Kana munhu atova pedyo nekushaya ndinobva ndatoratidzwa kuti munhu uyu nguva yake yekuti ange achizoshayika yava padhuze. Ndinoti kana ndikatsamwira munhu, kana munhu andikanganisira, kana ndikagumbuka, ndinogumbuka zvekuti munhu iyeye anobva asangana nematambudziko muupenyu hwake, asi kana akauya kuti ange achizondikumbira ruregerero, ndipo paanobva apunyuka munhu iyeye. Kana ari marelationships ndinotoona kunyeperwa, uye munhu zvaanenge achitondifungira ndinobva ndatozviona iye asati azviita. Saka kuti ndinge ndichiita murume zvinonetsa. Secret yangu yakamira sekudai: ndakashaya wekuzviudza kuti ndinge ndichibatsirwa nemazano kuti ndoitawo sei. Secret yangu yakamira yakadai: ndashaya wekuzviudza kuti ndibatsirwe mazano kuti ndoita sei. 14/07/2023 around 03:30 am anova zuva ranhasi, ndamutswa nehope dzinoenderana naCharles wemuUK anova ndiye mambo muno muUK. Ndanzi naNyadenga Charles ari kupiwa 21 days kuti adzorere mareparations uye zvavakabira dzimwe nyika vadzosere. Nyadenga vakamugumbukira, akasadaro achazvimba dumbu semukadzi akazvitakura, uye macardinals ake vanogadha vakapfeka zvipfeko zvered, white and black vachangodonha vachifa one by one. Ndichibva ndaratidzwa vachiti one adonha akabva afa, vomutora vari pakati pekutakura uyo afa, mumwe anobva adonha achingofawo. Zvanga zvakaoma kutarisa, zvikanzi akaramba kuteerera izvi muchamunzwira tsitsi. Hanzi ngaadzorere vanhu kunyika dzavo, uye vanhu maforeigners vachadzokera kunyika dzavo vogotanga kufamba uye kuita tsika dzemunyika mavo sezvazvakatanga zvakaita kubvira makare namakare, uye zvichava saizvozvo. Asi mazuva ekuti maforeigners achadzokera kunyika dzavo handina kuudzwa misi nenguva yazvichazoitika. Ndazongopepuka ndichiimba nziyo yekuti Nyadenga vanotsvaka vanomunamata nekumuteerera mumweya nemuzvokwadi. Saka handizivi kuti ndoitawo sei, nekuti ndashaya wekuzviudza. Ndatenda kune vose vachandibatsira. Sorry, the date that I meant to say was 12/07/2023. Vedare ndo message yandabva mukutumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please let us talk about this issue in the comment section. Vedare ndo messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.